Hello, Murisese, chikwata changu. Blessed Sunday to you. It's that time again when we have our Sunday motivational talk. Thank you for your time. Thank you for subscribing to the channel. I urge you to please invite friends. Right, today on a Sunday like this, tirangotaurawo nenyaya yefaith, kutenda. Tinoona kuti these days tine a lot of Christians anongova ma-Christians eSunday kana kuti emidweek, ma-Christians anoenda kuchechi asi mabasa awo asingatauri nefaith yavainayo kuna Mwari. Zvakakosha kuti kana tiri maKristu kana kuti ma-Christians tirarame mushoko raMwari, mabasa edu ataure kuti tiri vana vaMwari, naiye tenzi anotikomborera, anotitungamirira pane zvese zvatinoshuvira, pane zvese zvingatirwisa, pane zvese zvingada kutikunda mukurarama kwedu. Tinoona kuti mukore uno vanhu vakawanda kana vari muchechi vanenge vakazvininipisa vachiita unhu chaiwo, asi vakangobuda muchechi chatova chimwe chimhuka, uchatoziva kuti ndo baba vangu vakabata bhaibheri, ndo amai vai kana kuti ndo sista vai. Mabasa ari kupunza, ari kutaura zvimwe zvinhu. Whereas in any person I think kuti if you are a Christian, even mabasa ako, whether uri muchechi kana usiri kuchechi, ngaataure neumwari huri pauri. Tine vanhu vakawanda mazuva vasingade kunamata because they know ma-Christians vanogara nawo maraini vanozviti vanonamata, asi mabasa awo chaiwoka kana Satani anotoita jealous kuti inda vanhu vari kundikunda basa rekuita uipi. Sada kungokurudzirana nhasi kuti guys, ngatinamatei nemwoyo, ngative mufananidzo wevaKristu, ngatimirire Kristu, ngative ma-ambassadors emusiki anoita kuti nemumwe munhu anga asingade kuuya kuna Mwari anoona kunaka kwaMwari pauri kuburikidza nemabasa nezvaunotaura nezvaunoita. Handitika tinodayira kuti tichava nekutenda kune zvatinoita, tichava nekurumbidza Mwari mukutenda nemumabasa nezvose, because kurarama kwatinoita muutsvene imharidzo pachayo. Nhasi handina zvizhinji zvekutaura, ndinongokurudzirai kuti Mwari akuitirei zvakanaka, muve nekutenda, muve mharidzo pamuri pese. Mwari vanokuropafadzai. Thank you all. Don't forget to subscribe, like and share. Enjoy the rest of the day. Be blessed and take care of your loved ones.